madoka chere mabuja akanaka dzauya dzanyasi nhau zuva rochitanhatu mwedzi wakakunguru ipapa kwapurika kuti kwai kwaMutoko kweduno kwada kuisiwa Mhanduwe wamunangaro wada kutoya koparura kwai inonziyo bioeconomy industrial park kwai panenge pachigaiwa mapfuta odhiziri, pachigaiwa mapfuta okubikisa, pachigaiwa nosipo Mhanduwe ipapo. Wari kuti iwe ndo huno wari kuseenzesa bhajeti mono redu riya, aiwa kwai izvezvizvi wari kuda kufunga kuseenzesa iyo masunflower. Rekai tione Mhanduwe kuti ipepa 2 bachereyo jirimono muchiri kuiziya kaya jirimono yagoita kuti wana mbuya wedu wagopere manja Mhanduwe nokupara jirimono achienda koendesa kuti kwai inzi ibike dhiziri zviva zvandopera zvakadando idi rekai tirambe takaringa hwendo huno wari kutoti iwo tikuringira kuti tichasevha mari inosvika mamirioni 300 mari yekuAmerica. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nopapi. Izvezvo wamunangarwa wapembedza fani uyu Major General Dziwema aiva wamupembedza. Rekai tione kuti zvinosvika papi, zvinoperera kupi, zvichipera sei. Tinoramba takaringa tichindonyepana pozvinenge zvaakiitika zvimwe. Tiri kufarawo kunyepa kuti kwai kuno vanhu vanosvika 290 827 pachirungu wakamboseenza kuwenera hama dzavo pokare zvakaita wapwere wavo kwai wanyora matsamba waaisa mapepa okuti tsiyamiso trust yokuSouth Africa iwabhadhare kuhwarai kwawageita Mhanduwe mapapu akapaziwa nokuseenza muwenera kuno wakanzika maridzo dzaakufanira kuti dziburike. Rekai tirambe takaisa tariro Mhanduwe kuti wanokona kubhadhawa zviite zvakanaka nekuti pakaita kunyangariwa chaiko, dai wakabhadhawa tsvinu chaiyo mari yacho. NRZ yati iyo izvezvizvi tatanda manji kuita kutoti chitima chinobva Bulawayo chienda Victoria Falls kumapopoma chitande kutakura vanhu zvakanaka. Kwai chinenge chichitekaira munhu anondobhadhara $10 oenda kurara uri mobakani Mhanduwe, kana uriwo nemari wobhadharawo $10 nosere. Rekai tigongwa wanenge watekaira nacho kuti zvinenge zvitekaira sei. Nyika yeZimbabwe kubva nguva dzekuma 6:20 paita Mhanduwe chadzimira charova dima Mhanduwe Magetsi kudzima nyika yese paribaziva kuti chii wozesa wandoti hino zvavhiringika, asi vanhu vedu wachimbidza akaenda kogadzirisa kuti zviite zvakanaka. Tandoti idi zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione zvedu kuti zvinoperera kupi. Kuno mumwe murume anonzi Oscar Mchiya ana makore 48 pachirungu atonzi ambomire ari kudaro mhosva ipapo ozobenuka musi wechitatu nonyaya yache yokuti ndiye munhu akagotora vamwe vanhu kuvaendesa ikoka kuRussia kwawakanogwarashiwa. Varume pakanyangara chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kufara kuti pane ari kubatiwa. Kutonzi mubodzi wawakaendesa akatopfa ari ikweyo. Wakomana zvakaoma chaizvo. Apa ipapa uyu anonzi tatenda tagwirei gochema wakomana kuti gorekai kutetekera Mhanduwe kana mukanyepewa kuti kwaiti kuno mari kuRussia gorekai kutetekera nokutoti unondoisiwa ukaisiwa kuhondo chaiko uko kuti kundopfa bakani kundopfa ukareka upfa unobva waendesiwa kujeri roUkraine ndokwaari iye kana kuti achabenhutsiwa rini nokuti zvichaita sei. Wakuru hurumende yedu dai watoitawo kabawo rokuti waite kuti abenhuke wonyepana nokuUkraine koko kuti wakomana munhu uyuyu akanzi auye asi aisadaba kuuya zviite zviri nani kamo ewo. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, zvichaperera kupi. Tinoramba takaringa hedu. Tiri kufara kuti ipapa anonzi Jameson Mashakada apuwa Mhanduwe yakafanana ibodzi yono yakapiwa ana Rashford yo MBE. Aiwa tikati makorokoto
paina mambo Charles iwe uri kuita zvakanaka kuti vanhu vemarudzi akasiyana siyana waite usahwira hwakanaka. Tikati aiwa zvakanaka izvo zvisvino toramba tichizvitenda. KuSouth Africa wanoferefeta nhau dzomari dzinobiwa zvisvino novanoita zvakanyangaritsa zviya mahawks agoti isusu tiribe nyaya tiri kuferefeta yaChivayo. Zvatoita kuti News 24 ichimbidze Mhanduwe kunyora tsamba kuti sori Chivayo, sori takunyepera kuti iwewe unomhosva kuSouth Africa uri kutsvakiwa. Ewo kuwenga kwavo vanhu ukuku rekai tione tese tikutoda kuti aite mhosva asi kana ari beka paribe togodini ipapa. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi apa. Izvezvizvi vanhu vari kuramba Mhanduwe wandoripo wachiuya zuva nozuva, kuri kuburika vamwe vanhu vatsva Mhanduwe vari kukamanisiwa kudzingiwa kubva munzvimbo dzavanenge vagere kuti watize, wari kushaya pekuenda. Wakomana dai hurumende yedu yachimbidza wagoti taburitsa mabhazi kuti aende kumusina, asi nhamo yakiitika manje kureketa kuno vanhu vachiriko kunana Durban, kunana Pietermaritzburg, kunana Cape Town kuchiti kwakazara vanhu. Hino Mhanduwe kuti zvichaperera kupi izvi? Rekai tirambe takaringa kuona nekuti idihwi paribe chisvino apo. KuSouth Africa ikoko kuri kutonzi Divine Lunga apona. Mhanduwe Divine Lunga kaanosenzera Sundowns ari mutambi webhora, motika yache Mhanduwe yaita kubayiwa nemabara. Tiri kutenda yawe kuti aribe kukuwadziwa imi panga pakanyangara apo. Rekai tione kuti zvinombopera sei. Watonzi waakuferefeta ipapa kuti chii chiri kumboitika. Wakomana weZimbabwe wahwina mutambo weODI wokutanda watamba neiyo Bangladesh. Tikati aiwa makorokoto Newman naNyamuri ndiye aitiwa hamutambi wemutambo iwoyo. Tikuti makorokoto baarimo. Tikaringa dzo pasi rese kureketa kuno pakaita kuoma chaiko Mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvinodini nekutoti hurumende yemuSouth Africa yagototi ipapa tiri kuronga dhende kurongera Zuma nekutoti zvaari kuita akinyanya kuenderera. Paita ada kudimura muhwa wacho. Rekai tione kuti vanoudimura chere kana kuti zvinopera sei. Apa hamazi kuhowe makurukuru omugungwa anonzi pachirungu mawell. Kwai kuno chimwe chacho chago iri kana chasvitsiwa iko kumahombekombe konyanza kuDRC. Paribe ari kuziva kuti chii chakaitika. Apawo marimwe zuro yano kuSouth Africa kwakaburika imwe, paribe ari kuziva kuti chii chiri kumboitika. Rekai tirambe takaringa zvedu, tinoramba tichinyepana kana pano zvimwe. Vanhu vanosenzesa dandemutandiro ekoneti kuLesotho vari kuchema vanonhamo yatinombochema nayo yokutoti vanondoerekana Mhanduwe mari yopadandemutande yakuwa yapera pachiribe kana ibodzi. Zviri kuwahwadza fani, kuwahwadza chaiko kusvino. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi. Tinoramba takaringa ipapo kuti zvinodini, tinenge tichindonyepana. Uyu Dangote mukuru izvezvi kwaindi akutoendesa peturu yakawanda kuEurope kupfuura America chaiyo. Dangote ipo kare ari kutoti right. Ndoda kutoti ipapa kuKenya ndiisepo kare chimwe chokupepeta peturu iko kuKenya kuingidzira changu chichi ndoda kutoti chiingidzire Mhanduwe kairi chiburitse peturu yakawanda kupetiwa kairi kupfuura yachiri kuburitsa izvezvi. Aiwa akaita kuirukira kuronga dhende chairo Mhanduwe. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Hotera yoMarriott kwai yabvumirana kusiyana noPepsi ikajambirana noCoca-Cola. Rekai tione manje kuti wachaperera papi chaipo. Tinenge tichinyepana. Kwai ipapa ukatosvika muhotera dzavo dzese pasi rese Coca-Cola basi ndiyo yega yaano madhiringi akutengesiwa ikweyo. Idihwi. Rekai tione muitiro wacho. Nyika yoChina kwai yagoti kuno madhigiri anopfuura 100 chaiwo atisingachadi kupa kuti apuwa vanhu aitisiwe vanhu munyika yoChina nokutoti aribe chiyamuro kana munhu apedza kundoritaira aribe chokuita nodhigiri rachero. Rekai tione kuti peduno wachazokopawo chere dhoiri rakadandomu.
Portugal yamhanyisiwa akienda kumba noSpain kakotokotoko bhora hwendo huno zvaramba kuramba chaiko chaiko kurambitsa. Rekai tione kuti kachaperera papi ipapa. Asi kwai kutamba bhora kwacho achitambira nyika yacho yePortugal. Aiwa tototi kwaGurongonda Mhanduwe pachiribe kuenda. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Apa FIFA yasimudza Mhanduwe vanhu vese voEngland voUEFA vese Mhanduwe vari kutoti aiwaba chiitai kuti mared card ese akapuwa vanhu abva andomisiwa achimisiwa nokutoti zvamakaita pamutambo yopasi rese iyi zvisvinuba izvi. Rekai tione zvedu kuti zvinonga zvichiperera papi nokuti pakanyangaritsa. Apa kwaNyasi uno aiwa tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.